asa kusumbori kure zvakakusuri Rustenburg unochipa shortest route but it was kuti 1 hour 30 setongo 1 hour 30 don't 2 hours anyway 2 hours kusumbori tamba redu murundi dise rutu sona tichitamba murundi tamba murundi hanzi kondiani Oliven tiri kuOliven takuenda kuRustenburg tabva pamba pemwana wavo saka takuchienda zvedu. I think tichadzoka futi next week. Achieve Brenda uri sei, Febi uri sei, hanzi uri kuzoreka Dhumebi akomana. Ndakanguri ndakuudzai kuti ndai kuinbox kwaSIS MELLY wari kubva kuti imam mudi kuenda. Hai, dzimba dzeOliven dzakabatana vedwe. Ai wakanati nyaya kuluka kuku. Ndikuzora Kempa darling. Mazimba rugara ndikuzora Kempa green yaya. Makazarani. Hari munoziva here kuti kana SIS MELLY vakauya munototiperekedza kufamba nesu kuenda kuRustenburg. Sakuzi munoziva idikisa. Muchitiona. Idiki mwana ino watanza nota pasofa. Iwe pambedha vasikana. Zvototi zvinonyatsira unotoita kana mwana atovata. Mumba moya anti mune uyu weight hamuna kuinzwa yemwana dzakawandisa nuzita dzingamboti haisi yajese here kuti yajese amen nakuzitosa kunobasa lafuti kana kwakupisa kudai so mumba iri diki kunodana chi amuna windo kunodana nhunzi kwakupisa ndochiri muchaanozamba tapepanda isho chichakada ichi Molini Nyamangodo uri sei, Faith Kasanga uri sei, saka muzere masimba Luka thank you, nevana vekumozambique Alice uri sei, Isabel ndeipi uri sei. Isimena bisuda kuona Alice 2 minutes hanzi vanoita zvinonyadzisira yari pabasa zve vachauya kundivasindiri SIS MELLY hanzi vemabhepi vanodzoka rini. I don't know. Kuspa kushoprai kwarudaenda kwabisa ndatsvindisa ka ndakasiya kachinikirikini chiya chandaimboita chiya saka ndatsvindisa kudai serina rida kuzoenda but achauya achandiona next hanzi naAlice next anouya kwaJapanese hanzi avatonyengani mai ndiwo vanongoshinyira chete Lorini vanozvikondrola vanoshinyira sei anoshinyiraoti kudai vamwe mai vakuvarawo something amene ayo isa kudai ikandikuburitsirapo ada kuti juta iwo kwakauya paunjani apa pamaflats apa paunjani ka panakaburukira Alice aita munyama Alice next time Sweden uri sei Sweden yauya kari kumorosa Sweden uri sei ipi iyo dzimba dzese dzakadaiswa dzimba dzinonzi ndedzeABSA dzakavakwa neABSA ndize RDP kaiti SIS MELLY matanzwa kuti kwai mairani murashishimira shinyi ndokunonzi kuABSA okay saka ndari kushita pambaka Thanks mutaurwa Murombo Babs. Mufambepo hanzi. Ndakafara zvisingaiti ndakanda vasuwa. Hauoni kuti ndazvisuda kutongovasuwa. Kana Badarisi. Kana ndakaibata kudai zvinotonetsa. Apa iva Darisi. Bye bye. Fambepo. Bye bye. Kana ndaibata kudai so kamera zvinotonetsa nini. Saka mukura kuti vanokatadze kuita na mwakadai yakarara ndizvadatareva kuti vanongoita neside asi kuti bai vanongongoshinyira akavazi dinoizi mwana ndozowa vachiri vechidiki mwana zowa asi chero akawake mwana uya anozoudzani zvimboiti kumwana zvimboiti zvada zvimboiti kumwana hanzi comment section inga munodya bota murumu zvinoita here ivanodya ndiri kuzviona makomenti ava vari kutaura havana vanhu arudzida dzechibhishi
vanoitirwa vanoitirana muvanhu uyai panoti kunzwei kuti mari mumba one room nevana uyai mutiudze kuti munozvifambisa sei nevana munozvifambisa sei vari mu1 room munozvifambisa sei ai unoona ngoita vachienda kunogeza sisimei chete kuti vaya mukukuma hapana pekuti unogeza kuti hapana vari muma1 room vamwe vane magara mameni vachiri vadiki sisimeli baba vantuda vaya kwendimepadza anozoudza hai musajikise junky food nadumepi please anambolai ndate zvimwena juice yangu neningirikiri hazvo junky food andakana kwanzaura hako vachamoshwa diet nadumepi aiwa hai ndoda sadza amuna kundona chizvimwira juice yangu asi moyo wangu wakutorembera kuti ndirega umwe wangu era kumba kwangu mufiriji muzere mune marasheni andechitengera nekuchikora iwaya ndakafeira akana chida kubika nomabika kuti atitobabiki hatisi kutoda pistachi aiwa chikafu chinonakidza kula takadai soza izvozvizvi naya chida hanzi tumepe license zvakaita ndakafeira chingobondera chikopoira munhu uziye mana zvakaomakani hanzi tumepe wanaka saka chindotsvagirewo mbinga kaveduwe chindotsvagirewo kambinga inondiroora ndanaka chindotsvagirewo mbinga ka kuti handichaonekeri kuginda goriya wakuvharika kamazuva ano mukuzviona hanzi kurifi more yes faina ndikupi anoziva zita rangu ndiri kuzama kuita serious asi vanhu vacho vanenge vanoda chioko muhomwe this time ndichamboinda nechioko muhomwe saona kuti ungapasa license fair here Zimbabwe ndakazonziwaipasa fair ndakatoingirira ndakatoinyimwa license saka zvakaoma fair ungaipasi tumepe kozvinoda choenda nechioko muhomwe chero waipasa vandokufoirisa kuti unyatsokaura hanzi tikutsvagire mbinga uyu mamisi hatikutembe aiwa mazano ndadzikama musikuona kuti kana munhu wangodzikama unongoitawo zviribo ndakuonekwa sikana beyonce maoni kuti fesi yangu yakuita kunge yabeyonce aiwa mondotsvagira mbinga musarege kuningire hanzi SIS-MELLY mukurevesa here pamati you are relocating to UK my way mato ndo pamato bata ipa baba mato bata baba ndado kuza forongonya yadokwira mari yekutonyora ndo yandiri kumbozama kuti ndimbounganidze ndimboenda nemari yekutonyora this time ndomboona ndaendawo nemari yekutonyora haina kuri sei une makalazi esikafu sikafu yevhuti exhibition manyama ndiri exhibition manyama haiwa tatobva kuOliven isu takuenda kwedu maprasi kuRustenburg hanzi SIS-MELLY musati kwidzisa forogonya imi muchingotaura zvekuti muri kuenda kuningirikira tisada kuti kwidzisa forogonya naimi chii chakadaro ichocho naimi vada kuenda vada kukusiyai asi inini ndiri kufara nerimwe divi ani maona ini ndiri kufara nerimwe divi kuti ndoinawewe kateti tose kwandiri vanenge variko hani mozviona kwatoda kumbokuonai musati maenda zvenyu kekupedzisira muri kupi thank you emakala emabhidzi ako ndiri murasta nyama zvakambozvione ndigai zviriko here murasta anokurukura nyama kudaro ngasafa nedomba kuti zvidi yangu
SIS MELLY ndabayiwa nenhamo ndikutsvaka basa. Evidence chatiza. Ndeipi uri sei? SV. Evidence mudhari wangu wakare. Vakare. Evidence. Hanzi maybe bhebhi rangu wakazodii. Nderipi zviya bhebhi rako handichazivi. Ndini here bhebhi rako kana kuti bhebhi racho nderipi rauri kureva? Ndomboitogana butler. Makadii kuti mpa namba dzangu. Aripi ndikati upi? Zvikanzi uya mhani uya anomboya padhayarisi ndikati upi? Ari kuZimbabwe shumba yose. Ndikati tumepi ndikati ndatoda kutambira kusiriko. Hanzi tatobuda muOliven takuenda kuRustenburg ndiya wanonoka sorry. Takuenda muRustenburg. Takuenda. Vaibata mota ina ndimboitarisika. Zvangu zviya zvigorera zvokuti ndichingotiregedzera mamoyo tindi. Ndichingotiregedzera mamoyo handimbocheukire chingoti bata tine bata mota. Handimbotarisi. Haiwa zvangu. Mota. Hanzi tumepi maimbinga I'm still waiting. Yui. Ndagozoita mbinga neiko naye vedu wedu. Hanzi is SIS MELLY going to UK with family? Nyaya yeku UK vanhu vainzwisisa. Nyaya yakushungurudza yeku UK. Ndikuzvitambira here. Tabi uri sei? Chindepi zvangu guys ndinoda kugara nemi kuno. Ndichindepi shu. Tichose iye sisonke la eAfrica. Yeah. Vandiri kukuratidza iwana. Especially mchokoto warova maswano. Charova. Peni madhari sindiwa. Precious Kazembe uri sei? Ndove Rustenburg hanzi mbomakete mambevi. Iwe. Maona. Tiripo. Mungwana moto inoenda kukawa chishamwari. Iwa. Mungwana. Uisa kakawa shikwedu kuya kuside. Ndozvachatoita. Unotoka brayo. Mboro watsara zvakasina mukati. Makuzoere kuside kwedu kuya kwamaruva kuya kunogoshiwa. Chero kagocha brayo. Mangwana. Yamadodha asine salad kuti nsadza. Aiwa. Nesadza. Gocha aiwa mangwana. Aiwa. Aiwa tongo vanisa masalad right. Vanisa masalad. Nometa uri sei hanzi musadaro chinotama makumbo. Esi Joyce Kaodza. Unobva Kwekwe. Stiri vekwekwe. Makwekwe rieni. Kwekwe. Gweru Gokwe. Hanzi vanhu vekweru nekwekwe kuchoka kugokwe. Ndobva Gweru handi kugokwe ini. Kune vanhu vanomuka vachikawa. Tuna zvinokawa motari. Kutoda kuita violence motari nevamwe. Ndikwakuti kumabalance. Tiri mabalance. Kwagutu svingo mabalance vanonetsa vanoti hatidi lipstick nakazora lipstick hure kwenyu koko masviko kana tirauzi chero tisakatiziva nezveizvo waitova ndikakapfeka tirauzi sabhukaita kumaya kubhuruka chaza ndipembudzi yangu hanzi kotiripi yedu hafa motaurira pavanhu here handimutadza kuironga kuseri moda kuzoitaurira pavanhu rongai kuseri alright ndogara ku1 extension. Asi gazi vanhu nezino maingotaura nyaya yekuti kwahendebvu muchiti kwahendebvu ine makandikwadza zvisingaiti vede muchitukira mukwadza mazipe ndebvu dzake munomboziva kuti ndizere nadzo musadaro ini. Hanzi vakadzi vane ndebvu vanouya sei? Kuziro kwaiti tinenge mbudzi. Kwai vakadzi vane ndebvu titori mbudzi. Daseka. But kwai vanouya sei vakadzi vane ndebvu? Oiwa. Kwai vanouya. Ichiwo here varume vari mucomment section mbotiudzai kuti chokwadi here kuti vakadzi vane ndebvu vanouya zvoshuwa. Hanzi vakadzi vanouya ivava. Aiwa hanzi vanouya. Pambedha apa. Hanzi vanomira mushi. Vakadzi vane ndebvu ava. Hanzi vanomira mushi. Serious. Ichokwadika. Ndikutotaura chokwadi hanzi vakaipigwa. Handi maona. Mutsvairo kumusha here. Vari kumusha saka. Mutsvairo. Iyi rodhi yatinamboifambira rese zvino. Isingotedza isati takambofamba neyo.
haisi iwerewe patakaenda kutebeni takabva nokuko tina mai comfort iyoyo hanzi tise muwhatsapp group retrip hanzi tonakira kufa shuwa ndinokwaitoti me hanzi vakawanza kana hanzi vakati chigotora ndakatedza kudairira kuti neni uziretirikati mwari zvitopariwa zvere kuti kwigwaidzoende pasikani hanzi naFebi SIS-MELLY ndikudawo tiketi rekwaJapress paShoprite aritengeswa kuShoprite ndiani ari kurequesta anode hanzi kwai nditengerewo muite mbinga yangu handina mari wena ndikutengere matiketi rekuti unojabulaiza kutengera mwana wemapamba kana ndiwe ushasha dzabrenda hanzi SIS-MELLY vakadima handifungi kuti vati vanombona vaona hanzi SIS-MELLY vakadima ina baba comfort tikuendako tine pasuro yavo kuendako tine pasuro yavo tsvaga day probably kunaenda kana mangwanati aiwa uchienda mai ndikutengerere kuti unojamba hako maspika tichitadza kuwedzera mari iyoyo kumapamba zvarambiwa mudare zvarambiwa nzi muri kuendepi ndiuye takutodzokera kuRustenburg isu takutodzokera kuRustenburg thank you kudzi masi nai masi kudzi ndikudzi ninongu nai kudzi masi we hanzi ma ari seiko mwana wangu ari sei Zoe hanzi kwawo kubigwa mwana akazomwana here hana mwana uya ibi zvakaoma upi wokubva mwana mugere asiri yebodza wani kare SIS-MELLY asiri mwana wake asi ndakatomubvunza ndasiri mwana wake rakati asi mai Matilda muri sei hanzi anani ndakatoinda kazvituda ari sei Zoe hanzi ari sei Zoe Zolani Zoe asi unoziva zvinoita sei upe musingasiti mwana ari papi ari kuitei hanzi ko sisi vekutakura sefa vakazodi wakadzosera mari uya akamboitakura sei kumurungu kudzokesera mari uchikamba takura sefa yakadzosera chikomba chiri dangerous hanzi ndinoda kuwa zvemujoro ini naDhumebi hanzi ndinoda kuwari kwaibvai palive ndifonere Dhumebi ndiwe zvemujoro nakudzi hatitaurei papa pandibvunze vanhu vada kuwa zvemujoro hanzi ndaona musoro wenyaya yakanzi yeOliven SIS-MELLY chichachitika paOliven ndichangosvikawo uzoona live zvimasiro kunde munoona tatobvako hanzi mozoona live hanzi komaive kusvikana mvura nevana vakazowanikwa here vakavigwa kudhara vaya hanzi sisi vekujeri vaya vakazodi venyaya yekuunza mwana asiri wavo vaya vakatopira ndipakatongo here 16 20 vimbai mashava chiyera hanzi Dhumebi you love SIS-MELLY I can see mfara zvisingaiti ndoita kutofaririra chaiko chinzo hai guys ndikudzei kudzenyaya imwe iripo moziva so vanhu vakaipa so guys vanhu vanonoti ndofamba hangu naDhumebi kuti chitoka nechida kambani zvakaita nechida iye andizata ndingakagara kumba ndingachimboikana ndoti handi toinda kwakuitawo dzimwe nhunzvatunzva majokiwo zvawo mabhishu kwakunoudza murume wangu kuti kwanzi Dhumebi akatiudza kuti kwanzi izvo handimboreki SIS-MELLY chero zvikaita sei havafanirwa kufamba neni nokuti vakangorega chiti ndiri kuzobudisa chihure chavo nemafaira ose iwai guys kunonyepa kuti zvinhu zvakadaro imi Dhumebi une faira rangu isi chingofamba faira racho rinenge ragobvepi isi chivakuRustenburg nekudzokatori palive kofaira racho ndereino izireti mabhishuka faira rekuvhlandora ndingatoende kuti aiwa vanoona SIS-MELLY ngavandisiaminwa burisa faira Dhumebi paune faira iwe
Unofanira shungurudza vanhu. Jo Mazorodze ndiwo kumbonetsa kauya kwenyu. Agara aripo Jo. Akambonetsa hanzi Jo, uyu Jo hanzi maybe musikanaka uri sei. Akambonetsa kwachindinetsawo kwachimwe. Jo agara ngonyeka kwese. Akambonetsa pazuva pera Jo. Kuhike koko Hanzi don't mind people smell. Ndikirira. Kufunga makosa haikona. Kandi iwe Jo unomborine yakaita sei chaizvo kuti hanzi noimwira mushonga. Ndava ngachitamba nemichera ndifunda ngachitogura. Achitaura nevanhu kumainbox. Kusora kune basa rinogara kuUK. Achitotumira vanhu mari sizime. Amana yake sanga kukutumira mari patanokuona ipi. No first question you. Manje inini kana dada nemunhu akadaro achitotumira mari totoita richengerazvo. Patene ngari kuUK uri kuAfrica saka unodi. Vanenge vachiitisana pamafoni amuzivi kuti vanonyengana pamafoni. Saka zvepafoni zvine basa here. Rigai haiti. Hanzi maybe wadya here combination ndadya shai ndakutohwa zhare imwe chete. Hanzi Jo vakanzi ndidedi kubaka-baka. Hanzi nakudzi makiwa ignore mabhishuti udze zvababa vepa next door vaya. Handichaioni yaindi. Erasheni yawaja iyo ya okay. Ndichakuudzai alright. Hanzi maybe alpha oro wakaisa ma-ice block. Ndane munhu wangu guys. Ndikuonerekawo kuluka kudai sekuti mapundu twanga tobuda twatokugarisa ndisaindi kuchibhishu tuya. Twakabva twapera mazano ndakungotundiswawo so saka moniwo ganda rikublowa. Zviya zvekuti unogara hazvina kumbonaka. Zviya zvekuti unogara usina munhu wako zviya guys. Hazvina kunaka. Nodzimwe hasha dziya dzamune muchitira vanhu munhu akakuti uri hasha munhu akakuti chakati uchihonga nekusaidi kuzviitisa uko. Asi kana ukawanawo munhu wako so hanzi dume hanzi ndati ndine bhomba mupani rangu. Ndati ukawanawo munhu wako guys ende face inobva yaglowa inoonekera ende mazoti andaimbozva kuti kune rudo indaingoti angachioneregwa achimanya achida dai uyarega kumuvhurira dada unoti akaita sei anooneregwa ari kukati sitopenga tiri kutedzana takadai iro pane overtekwa ipapa. Hanzi maybe unoenda kuchandorini manje zvinhu zvangu zvikangopera chete handisati ndapedza ndichiri pakati chaiwe handichiri pakati nemapepa angu sha. So guys izvozvi so ndakawanawo munhu wangu wandakawana so amuoni kana fesi vari kumbotiwo fesi yanhaka ingoisa malafu chete vari kungotaurawo kuti ndiri kuonekera isaizvi malafu mumbozviti mwamwamwa. Hanzi tulabe chilude wandisuwaka kumalive edu aya unotitega kuma3 wai usiri kunditega kuma3 kupi kumalive edu yeusiku usiku vanhu varara kumalive vanhu varara pano mwane tumagrupu tudiki tuya tumapeji tudiki varingoita malive toenda zvetunoita musika watiripo tinyenga vanhu. Ditula bechirude bo zvekuti munhu hanzi unonyenga iwe Jo uri baba kubaka-baka. She or he is a harmless ghost. Uriwo zvaro ghost ringotifambira chingozvitambira hanzi apati gurupu rako reusiku ronakidza zvisingaiti gurupu rako reusiku ronakidza aiwa hariri kuzi kwangu ivhoni uri sei ndiani kwada kundijoina ada kuwisisa ningirikini ndikana ada kundijoina murume here ane nyaya dzonakidza ari kubaya request iye ndati isai malavu nemalikes ndinyatsokudza nyaya dzinonakisa dzinonyatsonakidza ende monyatsokundibvunza kuti uku zvinyatsokuzvigona sei kuti unyatsonaka kudai so ndimukuona zvekuti dai munhu wangu manje achitoda kundidyira musaga dai zvaita kuti awe ndaida kuti mumuone kuti ine ndakawana rume umutaridze madhairis ndakawana rume mutinda werume zvekuti ndivate nejombo handidi
ndakaona ndinda werume zvekuti sindindambata ndoregai ndikushowe mungo ndikuradze mimi SIS MELLY mungo vati ndakamuona zvandokanjariza ndomuziva haya ndigere vasikana ndomuziva andicharidza hanzi paita vanhu vakashinga mumota umu asi ndovada takashinga takaipa. Hanzi what's your favorite sex position? Kudzi ini ndinofarira kurara nekushinga ikoko nemanhede chaiko ndo favorite yangu yandinoda kutarisa munenga ndo favorite yangu inini. Property for sale, private sale. Okay. Ndo style yangu yandinofarira iyoyo. Andidi mamwe mastyle. Ende kana ndakuda kutunda. Ndikaenda fare sheve dzangu guys. Ndikaenda fare sheve dzangu. Ndikaenda fare sheve. Yeah, I'm too young for this. I'm too young guys. Tafara sheve. Hanzi ndadavidzwa ambuya mulambo. Hanzi ndadavidzwa hanzi Dumebe ari kupema ishuwa here. Ndiri kupema ndati mbuya mulambo ndizirewo yeBlack Label. Ndiri kupema. Ndati inini kana ndakutunda. Nestyle iyo yandofarira. Simonya rangu SIS MELLY. Aiwa ndikuchengeta. Aiwa. Out. Dada muriswa out na baba. Ndimba ndimba ndizvirume zvitsve kungoti toda murume kundikatarisa anenge akati twa mudenga nokuti handidhereri zveshuwa kuti kana ndakunyatsohwa kuti ya baba vari pamusoro zveshuwa nenyatsohwa kuti vari pamusoro ndosinyatsoita zvinhu chaizvo hamuchiona hautizviroloni handidi kana ndakakudza kuti kana ndakuda munhu ndotonyatsotsvaga ndichinyatsoona kuti inoita here isingaiti ndoti because handidi zvekuzojolera munhu ndoda munhu anonyatsondigutsa. Hanzi ndiye Dumebe wandinoziva ndini chaiye hapana kana ndini ye Dumebe ndachinja ndachinja ndini chaiye. Hanzi Dumebe pachokwadiwe uri mufesi here kati ndibvise heti unyatsoona ndabvisa heti nyatsoindiona ndabvisa heti nyatsoindiona kuti ndiri chii inini ndiri mukadzi kweri kudiko ndozviziva kuti kukura kwemuhomba kusiko kuningira. Ndoda kunyatsokukudzai chokwadi ini munhu wangu ane medium iri pakati nepakati. Kana taakuita basa munhu wangu anonyatsotoziva kuti Dumebe anoda tinotaurirana totanga tatonyatsotaurana tisati taita kuti taakuda kuita zvebasa zvechiwa ngatichiita serious. Ende anomoziva kuti kana taakuita zvebasa basa rinotoda vanhu vari serious animaona mazviona. Saka munotanga mataurirana kuti munyatsodhonza mafeelings. Zviya zvekungoti maakuda kuita yeke zviya zvingodi kumbunyikidzana. Zvoda makanyatsodhonzana mafeelings eumwe ave padhuze umwe onyatsosvika padhuze animaona. So wangu akanyatsobvunza kuti ko iwewe baby kuti ndikutundise unoda kuti ndikufadze nechii unoda kunyatsobatwa pachii animaona. So wasendibudise pakamera zvisara nyaya dzakwenzi. Orokotesa kumesa kwako takabvara nzeve dzangu. Animaona. Kanazobvunza kuti baby iwe unoda kuti ndinyatse kukubata pachii animaona guys. Ndobva ndaudza mumwe wangu kuti inini baby inini kuti nditunde bata kachibhinzi. Ndinge chibhinzi kaini chombe. Manaudza baby hanzi Dumebe uri pa100 uri kudiwa kustates uko wangu. Serious here ndipe nhamba kuinbox. Tula bechilo yari nhamba kuinbox. So inini manje pazibhinzi zigura parotukwana zvinokona ndinechi andina basa nazvo ndituke ndiri kukudzai ndinechibhinzi chihombe. So pachibhinzi changu chihombe icho chiya indi ndakagera ndakasheva panenge pakaita sekumeso pangu pakaita kunge pemwana ndakasheva kudaro. Ndobva ndati hanzi Dumebe mawani uyu ndobva ndati kumunhu wangu manje baba mwana chiuyai because inini akangomanyira kungoti mfo asati ambodya kana kuita sei
handiri dry, handisununguri zvekudaro, ndakatooma zvekutodaro. So anototanga tombodya kuchibhinzi uku, achimbodya kwese uku, achidya, ini ndoburukawo ndoindawo pamusoro ndombonodya ndichidya. Ende manje yake manje chandozonyatso kuidira ine chiganda, inenge chivhura ichivharira kupi kuchibhinzi uku, ndozvandoidira manje. Hani maona. So imimi ndoda kutokuudzaiwo kuti ine chiganda guys inonaka. Guys, aiwa ndiri kudiwa mazuva. Ndosikari muchiona ndichiglowa kudai. Ndikudya noRiver. Ende babayo vanonyadzogona kundibata chaiko. Azina ndivambika ni watanga. Anota chekuyamwa. Aiwa. Kana SIS MELLY. Murume yakatsvuka wekuita sei? Siyamwe jikiyo poison. Aiwa, muntu ofara kunakidzana kamunhu, ofara kunakidzana. Ini changu arangosvika kumba kwangu ndingomutigeza. Ane munhu wake, ana madhamu kumba inda kutogadzisa macorrection. Kana asvika kumba ndingomutigeza. Iyo yanyika maiguru yotouya kwandiri yotoitika. Atidi nyadzi atidi zvozvo. Hani maona. Aiwa atidi zvakadai. Asi ikanda pa. Ndongodavirawo ndongoti ndokuti SIS MELLY kondadi. Aiwa handi kuglowa. So guys ka hanzi iwo unodya here. Ndinodya. Ndinodya kudzi, ndinodya zvisingaiti. Ndikudya noRiver. Adziwira sindazoseka. Aiwa mama garisa musingasandizivi pano saka ndati ndimbouya ndimbokusekesai ka. Mama venenguva kasaka ndati ndimbokusekesai so mumbosekawo so mumboitawo tumabayo. Inini guys kana ndabata munhu wangu ndinotoita kukuta kubudirwa neshavi chaiko kumufadza so kufadza mutengi wedoro so hanzi ngofadza munhu wako kana une munhu wako so guys ngomufadza so namubvunza kuti ndo unoda ndikuite sei obva waita zvanenge achida maona maona. So guys, so zvakakwauri kuti iwewe unoda type yakaita sei, because handi munoziva kuti zvemafeelings zviya zvinoenderana newe munhu. Mafeelings haangouyi kana une munhu wausingadi guys, ndo chokwadi chandoda kukuudzai. Mafeelings anouya kana une munhu waunoda chaiye, unyatsoziva kuti aiwa munhu uyu ndamuda uyu. Unyatsoziva kuti hanzi iwo zvakwana. Okay, alright, iwo zvakwana, chiregai tisiye. Asi mamwe venyu maakutova zvangwela. Mama ndiri msuwaka. Yeika, padharis pano. Hanzi don't worry. Hanzi nyara SIS MELLY zvikaina mbuya mulambo. Hanzi aibi. Don't worry, tisiye isitiwe tistudy. Akazvimbia mulambo. Hanzi azina kudzimkiwa kwa iwe vasa kunyaradze taura iwe. Aiwa, vanoda kuti nditaure isai malafu. Vanoda kuti nditaure isai malafu. Vasingadi kuti nditaure isai malike. Toona kuti mavhoti ari kuwanda papi. Kana muda kuti ndindirire mberi nenyaya isai ndikuda. Akuona kuti zviri kuwandira kubva. Vanoda kuti nditaure mwesa zvimalafu. Vasingadi mwesa malike. Toona kuti vawina ndakapi. Handi atisei toni. Ayo zvimalafu. Vanhu vanoda nyaya vakomana. Eika vanhu munoda nyaya ndabvuma. Mazviona. Vanhu vanoda nyaya ndabvuma hangu. So guys, rega ndimbotaura mbichana. Ani maona zvinoenderana futi kuti iwo nemunhu wako munoda ipi style. Ini nemunhu wangu akadzikira aziko network yangu kuchi. Zvinoenderana kuti iwewe nemunhu wako muri kuda chii. Ani maona ini nemunhu wangu totoziva isu atichinjima zviya zvamunotaurana zvekuti kuchinja mastyle zviya musikunakirana mudzimba satichinji style isu totoziva kuti iyo style yedu one yedu style yatopanana itori bho ende itori size tinongopanana one style ende tongopanana one time abo zvekuti ende tichitaurirana communication kwete zviya zvekuti mai vakamudhura vakati
vari kufunga kuti kana ndapedza ndichadyei. Babawo vari kufungawo dhumebhi wavo wanga vaona kuona huko. Aiwa hanzi kana masvikawo panguva idzodzidzi taurira naye dhumebhi. Hanzi dhumebhi pachokwadi uri chimufesera kana kuti mukadzi zvikanzi kudzimukiwa ndiwe here dhumebhi. Koma akutukana paya makutukanira naye inini ndakanyarara. Hanzi SIS MELLY ndati ndiri kudawo help. Ndiani help please, ndiani wataura yapindurwa pamwe ndiani ndimainiko. Handisi kuona munhu anyora comment ari kuda help. Ndivaudze SIS MELLY. Hani maona. So rudo gunonaka guys. Paya pandaiswera ndichienda kuchibhishu paya ndaitamba nenguva paya. Skin yangu yairamba onyatsodzoka zvakanaka ndichirohwa nezuva ndichiwesta time yangu ndichinomira muzuva. Niko zvinosinga ndi kuchibhishu. Upenyu wangu bo. Ndakungoglowa zvakanaka. Hani maona. Nyatsotidzidzisa kuti todya sei. Nhasi da kutorara ndaidya. Mana zvinodawo here masikati zvakadai izvi nyadzisira izvi zvodawo manheru izvi. Pane asingazivi kuti inodywa sei here. Pane asingazivi kuti inodywa sei here. Pane asingazivi hanzi ndionesi wakafita ungooni here nesaka racho here. Pane asingazivi here apa kuti inodywa sei. Vakadzi imimi vamwe vakadzi venyu mazuva ano makuti haiwa ina ndibati ina handidii muchisema varume venyu. Ndo paya varume venyu pavanobuda voenda kunana marweyuko voenda kunana dhumebhi. Ingoitaiwo izvozvo zvavanenge vachida. Hatisi kuti hedu kana uchinge uchimuitira zvose haazobudi. Anongobuda hakasi ingofadzawo munhu wako 2 minutes idzodzo dzawamubata chitongoita kuradza kumufadza panguva idzodzo. Handiwaona hanzi glowing iri kuonekwa kana aiwa handa glowa. Thank you vanubhishuro randoda. Thank you. Unoweza kuibata zvakanaka dhedhi vauya yonyatsogezwa zvakanaka. Motanga manotangira kuigeza kuidya muri mubathroom muchigeza nese. Vanhu ngavageze vese muri mubathroom imomo mukambofunga kuda kubatisana toilet ndini komobvunzwa nani konomanyire ko unenge uchiindepi ko inotiza here ndeyako chero mukada kudii urimo mutoilet ndiwe. Hanzi wati unehenzi hombe here dhumebhi. Hombe chai. Hanzifadza mutengo wedoro ngaafadziwe. Unongopretenda nguva diki iyoyo. Nguva diki zvinhu zviya zvimbodi nguva yakareba. Inguva diki watomufadza nguva diki chero achizobuda achiindawo samwe anongoti asi mai vaya paya vanga vachida kumbosama kuita sei. Hani maona anomboti asi mai paya vanga vachida kumbosama kuita sei. Hani maona. So unongofadzawo munhu wako nguva duku iyoyo wonyatsokuitawo muchivhunzana kuti saka bhebiwo andimoza kuti vamwe nevamwe mune nigirikini. Vamwe nevamwewo mune mastaira enyu amunofarira. Ina hangu ndakuudza kuti inini ndongoda nomawo ndo yandoda. Hani maona handidi mamwe mastaira haisiwo mafavorite yangu aya. Hani maona. So ndinongoda nomawo ndo yandoda. So imi munofarira kutonge uchiziva kuti munhu wako anoda staira ipi. Zviya zvose zvazvikunyepera ndichiti kuchinja mastaira ndokunakidza munhu. Kunyepera nekuya kunge mataurirana communication ndo inoita kuti zvinhu zvedu zvenyu zviindirane. Handi maona. Saka guys saka matindotosvika kuRustenburg musina kundiitawo kablack label. Tatochinja paya nyaya payo tatochinja. Patient muchokoti. Ini hangu handikurudziri vanhu vanoita kusimtu. Handikurudziri munhu une pawakapiwa naMwari ipapo ndipo shandisa. Iko hangu handikurudziri. Variko havo vanokuita asi inini handizvikurudziri ende handitozvifariri. Ende ndikanzwa boyfriend kana munhu anenge achitaura nezvazvo kwandiri ndinotonzwa kana kutoiritetwa nazvo. Handidi kana kuzvinzwa. Kune zvikara kunze uku. Aiwa mbuya mulambo munoda nyaya imi ndabvuma hangu kwainzeve dzikaita maungira. Siwa here.
ndamira so ndati saka inini ndakutosvika hanzi inenge chimbodyirwe chava chikafere aiwazve ngaidyiwe muda kuti kana vapota vabuda kunze uku vabatiwa zvavo nana marwei uko moshaya kuti zviri kumbofamba sei dzidzira pamunhu wako umboonawo kuti akangobuda anongoziva kuti hei kumba uko asi madhamu vaya vanongondidya inga 1 zvandoitiwawo saka ndichadei hanzi mamudharisi vatosika zvava kutoziva kuti benzi ravo rakutopengereka richiinda aripo ndatochinja ina ndichatauriwo ndanyarira hanzi yestudio ndanyarira ndatochinja nyaya ndakutotaura dzimwe nyaya ichokwadi mviro dzekuningira rumebi yako ichokwadi papo SIS MELLY vatofa mukona vastika vari kudzvirira vati havapo hanzi usandiburitse haiwa handipo vanozviziva hanzi thank you so guys bvunzai imwe mubvunzo indinoda kufarira kutaura nevanhu vanenge vachindibvunza bvunzai zvine musoro kwete kundibvunza zvisina musoro ndoda kufarira kutaura nevanhu vanenge vachindibvunza muchindibvunza ndichikupindurai muchindibvunza ndichikupindurai guys vanhu ngandibvunzewo zvine musoro ndinokupindurai hani maona guys mondibvunzawo zvine musoro ndichikupindurai kwete kuzobvunzawo zvimwe zvinhu zvisina nebasa rose handidaviri mukabvunza zvisina basa ndenichijamba bvunzewo zvine musoro zvinopinduruka ndopindura zvisingapinduriki handipinduri hanzi ina handiiti pu handidyi handibati muri kutosaririra imbozvizamai imwe musi muone kuti muri kusaririra kana muchisema munozviitira muri mubathroom makavhurira mvura paya munoita maakujairira maakutojaira hanzi uri kuzorei ndiri kuzora kemfa ndozora kemfa ndoya ndozora hanzi haidhumepi tichangosvika sei pano ukuzorei skini yako yakanaka guys yakanaka here guys ukaona mafuta ndozora angorisili guys handimbozori mafuta anodhura stereki ndakakuudzai wani kuti munobvunza SIS MELLY munongoenda moti SIS MELLY todawo mafuta anozora dhumepi face vokugadzirirai sekugadzira kwavanondigadzirira anomaona mazuva ano vasipo mozuva ndaachigadzirwa naachigadzirwa naShakira ndianga achindigadzira mafuta iyaya vasipo Shakira ndianga achitondigadzira mafuta iyaya vasipo mazana ndianga achitondigadzirira muoni kuti fesi yangu iri kuluka kudai munobvunza SIS MELLY kuti toda mafuta munogadzira meno kongosheni dzaanoita Shakira ndiye anogona ndiye anoziva mongoti tinoda mafuta anoshandiswa nadhumepi anokugadzirirai munonanga SIS MELLY moti mafuta anozogwa nadhumepi anokuningirirai ndiye anonyatsoziva skini yangu Shakira akanyatsotarisa skini yangu akachirega ndikuitire kongosheni yacho dhumepi saka ndiwo mafuta andiri kuzora ndiri kunyatsoonawo zvoshuwa kuti ari kubvuma hanzi how old are you dhumepi ndiri kukwanisa 33 musi wa 28 November ndiri kukwanisa 33 musi wa 28 November hanzi mari anosiyana maprice SIS MELLY hanzi mari anosiyana maprice zvinoenderana kuti iwe uri kuda api kana mavavinga kuseri vanokuudzai kuti zvinoenderana kuti uri kuda api anosiyana maprice ani maona zvoenderana kuti imi muri kuda api vanokupa unongoti ndinongoda akana asi futi anomoziva kuti plus futi maskini anosiyana unotanga wavaratidzawo type yeskini yako handi guys inini ari kundiitira ndishakira ndiye mubiki wangu wemafuta manje ndatoita kunge Beyonce kana Rihanna manje mirai muone imhino chete yakakura iyi ndiyo inongozondirasisa zvayo ndosikana vanhu muchindiona semunhu isignature yedu mazimu ndosikana vanhu vachindiona semunhu yangu yakaonyanyeni kunge mwari vakandisika vaenda havo kulanchi sei vamwe vakanaka hanzi iwe tati rinodyiwa sei chimbosiya zvemafuta ezvo vanhu inda muchida nyaya chaidzo ndati muno kana uchisema paya uchisema umwe wako imbotangirai mubathroom umbozvizama muri mubathroom muchigeza wombovhurira mvura yako paya wombozama kuidya paya uchigeza paya makavhurira mvura
uchidya handi unenge uchisemako mumwe wako ausati wajaira paya kuidya unombozvitangirawo muchigeza muri mose neumwe wako unozopedzisira wajaira handiwa unozopedzisira wajaira ende kana uchidya kamusazorumika vana vevanhu haikunaka kuzobata kusoka uku kuzasi kusoka uku zvine simba unoputitsa mwana wevanhu unobatawo zvakanaka uka kwete kuzoita zvine kamunyabvurira unoitawo zvakanaka zvine rudo mukati nai hanzi wakanaka ndakanaka here tariro mino iyi dai ndandisingaseki ha ndikarova siriasi mose muri pano munotiza because siriasi yacho zvandinenge ndakazoita fesi zvinenge zvisiri kubuda zvakanaka guys asi manje ndatozvijaira ndakutozvida zvakadai ndatozvijaira so unobatawo zvakanaka guys kwete kuzoitawo kamunyabvurira mwana wemwana hanzi kunova kunoita mabharuma aya maviri aiwa kamabharuma aya yaka anogezwa kune mapaudha aya anotengwa guys kana unyatsoziva kuti munhu wako anofanira kugara akashevhwa mabharuma aya ngaagara akashevhwa vhudzi risainde kune mapaudha anotengwa amunoisa kumunhu wako guys anomaona vaya vanosema kudya direct unotenga maholes ako woisa mumuromo anomuziva kuti kana ukadya une hoo mumuromo rinenge richitora kakutonhorera so kachienda kumunhu so usingamedzi mate unenge uchisema imunosema mate achienda kumunhu wako uya kaho kanenge kachisa kamwe kamhepo so kachifuridzira kamwe kamhepo apa ndopamuna we ndatidei ndipamapano kunosogona kuya pane zvese African Island asi pane maloji futana zvese hanzi toda mafuta imari papepi munoisa vanoisa kusoka uku ndokwandiri kutaura kuti musaite kamunyabvuriri kusoka iko kuya munoshevha zvakanaka washevha zvakanaka munoti pauda tunouya tunovhara mweya uya wonyatsa ende inoda kudyiwa muchangopedza kugeza mapedza kugeza wodya usati wonzwa munhu uya ngaidyiwe mageza kwete kuti hauzodyiwo kababa vachibva kubasa vachisvika neziya ravo wakutodya haiwa guys mageza wakutodya hanzi amadzabra edi 00 nanhasi here SIS MELLY vaya vatikanoviga vayo hakuna 00 hanzi zvakusemesa nekuti chibhishu chanyanya kunanakidza chokwadi zvinotodii chopera sei chibhishu ichi hapana munhu ngangorya kudya kuzikana uchisa tsvina chabuda kune umwe munhu choyachodzi muromo wako ndo aiwa kaona utanga wachigeza zvakafanana utanga wachigeza zvakafanana kunya izvi zvekutongoziva kuti chatomboda ndakanga notenga nditenge huni kumberi alright hanzi SIS MELLY vari kuti pasi ndekudya hanzi musadye ini hangu ndiri kuti pamberi nekudya indiri kuti pamberi nekudya handimaona zviri sei omega zviri sei indiri kuti pamberi nekudya haidyiwa unotanga wagezawo munhu wako kwabva ikoko wogeza woendera mberi nemunhu wako haidyiwa kana unodya kana achizvifarira because vamwe havazvifariri guys zvoenderana kuti iye ari kuzvifarira here kana achizvifarira unodya kana asingazvifariri usadya usaite zvinhu zvisingadi umwe wako unomubvunza ndonyaya yanda ndichitaura kuti ndonyaya yanda ndichitaura guys kuti kutaurirana kutanga mataurirana kutanga wabvunzwa kuti umwe wako anoda zvakaita sei ani maona kwete kungomanyira kuti akamunyabvurira kasingadi umwe wako guys imagine wongoita kungoita zvimwe zvinhu zvisingadi umwe wako unotanga wabvura ana tariro ine hangu kudya kwete tariro kakomana vanhu muri kusaririra ini ani moziva kuti kudya iko kuya mupfuwira futi mukuru wakanaka chaiwo chaiwo ukadyiwa watopfuwira murume wako asi SIS MELLY mukuti regerera kuningirikini kuYouTube ari kuuya wani kuYouTube akuya anoenda kuYouTube nevideo
hanzi ari kuuya kuYouTube mavideo hanzi ari kuuya kuYouTube hanzi hai dlanini lodwa dhumepi oh siyahla phela thina siyahla hayi mina ngiyahla ai kutongoziva chete kuti ari kubishura zvinoto maji kungoziva chete kubishura zvinotongoita teno wako kuzotozira wangoita sedanda ndosaka tichiti usatsvage zvinoita umwe wako ndosaka tichiti iwewe focus unofanira kugara wakafira murima usade kutsvagidzira kuti umwe wangu ingomupa trust unongomupa trust gara wangomupa trust chero asinga trust ingopa umwe wako trust ende ukamupa trust zvakawanda zvinobva mumind mako haniwaona ende usazviise zviya panguva yekuti zvinondoda kula pamwe ari kuinda kunobhishura ndoda kudai pamwe haana ningi no izvo zvembozvibudisa iwe ngoziva kuti murume ndewako kana uinaye munhu chimupa trust zvakawanda zvekunze zvichirega kuzvifungira ende iwe ukazviziva zvekunze zvizive kuti ndevavo variko kuzhe iwe ndio uri panyanga vanosvikepi havauyi kumba vari kunze ikoko vanogumira kupi vanogumira kunze ikoko hani maona iwe ndio utori panyanga ngavadiwe sterekwi chaizvo ngavalavhiwe ngavadye mari vari ikoko kuzhe ikoko iwe ungoziva kuti aiwaka iwe ndiwe uri panyanga ende zvisakudye mwoyo handi mupe trust ngomupa trust wongopawo munhu wako trust trust inongodiwa wapawo munhu wako trust chokwadi ichocho guys sandiri kutaura hani maona itai muchibvunza mubvunzo ndamirira umwe mubvunzo ndoamirira mubvunzo itai muchibvunza guys tiri kutofamba so tiri kutoenda kutofamba tiri kutoenda simerita tubaya baya pakati baya ichi chibayi chakaita chiaro ichi chibayi chatisa chibayi kangabayibvisa icho chibayi chakachisa bisa baya chibayi ichi hani maona so guys hani mukuenda kusadza here tatodla isu kusadza totodarika kare tatodya isu ndatoguta sehabemukadzi rega tokudira kare watondifungisa watondifungisa rega ndipodira lemon twist wanga uripiko patati chidya kwemi vanhu vanouya leti ndi maleti kamazi boye tatodya ini ndatopedza ndofunga tichiri takamira mushopu vamwe vachiri kutenga chikafu chavo inda ndatova kutoshedzera kuti ndaguta sehama yemukadzi because ini pachikafu ina ndipomiri chikafu kubasa kwangu chikafu haiwa handimiri zvangu hanzi birthday domestos guys munokwadza vanhu vevanhu imi waruza tatola ndakutomwirira lemon twist ndo yandakumwirira hanzi ndandiri pakuda kutovhunza sadza madiu sapasi simeli sadza sadza ndora vachatola zvavo mangwana muchavaona vachiri ndinya sadza zvavo zvekumboti kwai sadza handakakudza kuti this time vakadzoka vakutotaura kana nechirungu tawa nacho pamalive chirungu amene UK mamuchivaita zvekudi chirungu tahwa nacho pamalive guys tichati isusu tisina kudzidza oye muri kuti yeukawo here tichashedzera iyowe havati zvinosadza zvavo zvine zveUK zvemadays zvekuti havadi sadza ndezvanhasi chete mangwana tetiri kubhurayo kuti chitogocha tichimirira mota ichisuka tetiti tose hanzi kumatiketi edu atakahwina tomawana sei pagedhe ipapo musa munouya mutendiripo munoya muchipinzo pagedhe ipapo hanzi munomawana pagedhe musi wamunouya aivinizose kwenise munondiudzawo guys hapana umbinga yada kunditengera tiketi rekwajaprisa
nditengerewo ngirikinika guys tiketi rekwajapresa please ndokumbirawo shu nditengerewo black label ndinozvitengera akondoka guys ndikukumbirawo shu rekajapresa guys mbinga 1 wedu we sisi vangu kudzi we maindepi dzokai paita zvetiketi dzokai rekwajapresa guys munondiona uka ndichisvetuka maspika apa ndoda kunge ndakapfeka chibikini izo chandoda kupfeka ndakatotenga kaoutfit yacho yechirasta ninaimoni kanosvika umo ndokandinoda kunge ndakapfeka ikakaka anzi madzoka sisimeli namai mapo vadzoka simeli vari kurova mota zvavo inde ichinakigwa zvangu ndichiteerera vachiitsika mubate sisimeli mone handimukona skini tarisai nekumaoko hapana pazvakasiyana handimukona batai sisimeli mazviona munovabata kuseri mongoti ari kuzogwana tumepi chete mungangoti ari kuzogwana tumepi chete skini yangu tarisai mone kuti hapana pazvakasiyana zvose kusvika kwekupedzisira animaona animazviona munyatsoti Shakira ndiye anonyatsogona kana mamabata moti toda Shakira mazviwa Shakira ndiye anonyatsorova chaiko chaiko onai hanzi tumebi akanaka vedu aiwa ndakanaka mazuvano futa razondibvuma koraigozondibvuma sei hanzi tipewo namba dzavo please toda mafuta dziripo 1 papeji namba dzasisimeli dziripo ipapa mapeji dziripo ko futa maizoona sei kuti raindibvuma iyi ndaitsva nezuva murodi ndichitsva nezuva hadi kuswera muzuva hani maona iko zvino inini ndiri kuswera ndiri kumba hani muzuva ukangoswera uchitsva nezuva harimbozokubvumi hani maona hanzi wakumberi tumepi anoita mafuta ako hai munongobata sisimeli chete hanzi ndokwanisa kuisa pamukuru here mari ndoda mafuta hanzi unouya kuseri kwa unouya kuseri totaurirana ndoona kuti skin type yeskin yako yakamira sei then wokuitira ichi mafuta acho handimaona guys motanga maenda kuseri motaurirana woona kuti mafuta akaita sei aiwa mota vanotsika uri kuzviona aiwa ndachiti ndini ndoga vanoitsika kaina ndimbotarisi azisimeli vanotsika mota zaredi ndiri kunyozo iri kuita aiwa mota inotsikwa guys mota ina ndimbocheuki kana vachifungidzira kuti ndichati manyanya kumanya ndingoti dai madarika ipapo tariwa pasi nekuti mota yacho inonakidza asikana ndanga ndaisiwawo mota vasikana haimi ndanga ndasiwa kungodhiraivhiwa zvangu ndakagara kudai ndakagara kudai so moti ndingatedze kuzvishuwa ngandasiwa ande anonyatsoita zvakanaka guys onai animaona tarisai skini yangu zvose kuzviona maiwo maona skini yangu guys mazviona ka kweko sisimeli ko makazodzokera kuafrica musina kuuya kusussex sussex iyi musadari angel naangel taitaurana kuti ndouya kana ndadzoka ndakudza hanzi ndouya kana ndadzoka nasisimeli bati zvekudzoka handioni vachiuya mazviona hanzi ndouya hanzi mari mafuta tanonoka moenda kuseri ndataura vani kuti munoenda kuseri munotaurirana
chidembo chinovhigwa pavanhu here munoenda kuseri munotaurirana. Ini ndine mafevhasi angu pamwe ndinongopiwa kainaimi ndiri gotwe kainini ndini gotwe ndini dangwe ndini mupfana munin'ina pamwe ndinopiwa hangu kumbopota ndichizora pamwe ndokokota malunch box. Munoenda motaurirana hani maona mopudzwa mapuraizi echi emafuta munotaurirana moudzwa mapuraizi echi emafuta kusi. Kana une skini yakaitawo seyangu unongobva wangoti skini yangu iyi hati mashona ataipika yechirume chaiyo ndo skini yandinayo. Ganda rangu harisi soft inenzi ndeganda risoft here risisime harisi soft skini yangu yakaomarara ndine hati mashona chaichayo ani maona. So guys pashaikwa here munhu asi makanangepi taakudzokera kwedu kumapurasi kurustenburg kumapurasi ndo kwataakudzokera tukubva kuchirungu takanangeyo kweduko asi paalexandra ndevapiko ipapo UK paalexandra. Okay. Alexander, thank you nemaster angel. Hanzi yesikurova kwaboyfriend b hanzi yesikurova kwaboyfriend wakasiyana nani ndafunga wave America imbotega kaboyfriend yangu yepano ndimboijoinisa live naye b sims ari kuisa request ndiani kuri ada kuzuwa dzei Black Han. Oh, Black Han. My skin is soft and sensitive. Didi boy. Black Han. Wadi kuya nefesi zvitako. Watanga. Rutanga so. Nai. Warovera. Makadi. Noti nemukadzi wangu mukuru adzokobva kuchando. Wadovhera nemukadzi wangu muhombe abva kuchando. Mukadzi wenyu muhombe abva kuchando. Ndimadhamere. But maybe uona tichi. Wana panguva yakanzi kana une Range Rover buda uri mota chabva chabhilivhisa wangu. Gulezi yabva yabhilivhisa kanyaya. Remember Gulezi chiti kana une Range Rover buda uri mota. Asi kunyatsonzwika uri kutaurira pasi ita senge unokwidza aisi kunzwika kwidza volume bichana wakundinzwere zvanani ndati remember Gulezi chiti kana uri une Range Rover buda uri mota. Aba Gulezi rukubuda riri muLand Rover mudhara. Ende kuta kuibvonga wena ndakambogara chete. Imbondiradza futi ndambomona mukadzi wangu muhombe akaibata steering. Imbondiradza akaibata steering toni. Icho. Emi. Chine nharo chimunhu ichi. Chakaipa. Black Han uri sei? Hapana, kwekuda sekudhumibiwo. Ini ndiri bho zvangu inini. Madhira kuda kuita ndo madhira ndisingadai. Foni yako uri kutaurira pasi asi hausuda kunzwika here. Une munhu wauri kutya kuti anokunzwa voice rako here. No, ndiripo zvekutodarwana. Saka matimadhiri angu aita sei? Ndikuti madhira kuda kuita handi mafaona here. Hello. Inetwork yako. Aiwa, ini yangu network itori bho. Aiwa, mukudriver but network indoyema yakadhakwa. KuAmerica kudya kwenetwork zvokumhanya. Akudya kwenetwork zvokumhanya. MaAmerica kudya kutaura nemurume ari kuAmerica. Kwamundiudzi ndiri kutaura nemurume ari kuAmerica. Ko naye murume ari kuAmerica kwaudiwo here kuti ndiuye kuAmerica. Aiwa. Andiwo karambota andibebe waindiwanzira uchirambota mainini wasogera.
Ndakati chi? Wakarambota maini nwasauka nchikudemisi. Maini nani? Wona kana comment section inotaura kuti tiri kukunzwa hanzi ari kutya swaga. Asi muri murume waswaga. Shamwari chete. Aiwa. Anokufarira swaga. Saka ndati inini ndingarambe kuya kuAmerica here. Smelly. Wadi. Vachikoplekani. Yenyu iri murudi. I think network yerisana rufamba. Network yenyu ndikuziva kuti kuSouth Africa takaipedza totoziva kuti kwamuri nzira yamutori ndotoiziva zvekutodaro. And network hapana. Network dzotako kana muri murodi. Kwoti maybe kuda sei. Bo zvangu inini ndanchiti pamweyo mbinga kauchazoti chide waona mukadzi akaruka ari kubhuwa wataure kuAmerica zvino. Iwo here. Anasi chiko nasi Wednesday. Tuesday. Iwo unofamba nenetwork. Mangwana nomuka wakachinja. Nomuka wakachinja zvino. Mangwana nomuka wakatoti zvekudaro. Nasi Tuesday wanga wati kuti ndikutongotaura kuti ndokuziva unomuka wakachinja. Unenge weather zvakamuka zvakabate papapa. My wing. Today is Wednesday. Usandiblame guys, ingori nyaya dzema-hours padiki papa. Otherwise tozovambarana. Mira ndidrop. Doti undiedhe. Alright. Hanzi naiti maybe wakutoenda isu taitonga muchato naPetso. Kochimbomutega yakandiratidza SIS MELLY kuti ndine murume wangu wekuAmerica anonchida ari kuAmerica arikuda kuti ndive kuAmerica. Ona iskini. Ndambomira kunyara. Ndambomira kutaura SIS MELLY vari pafoni. Saka ari kumbunga dzadzenyu uri kufoira maislet. Thank you. Akagumira fomu ani munyonzo dzenyu. Muchagaiwa. Ari kuita ega muchagirei munhu anoyo anomudzidzisa pamaonline tutors aya. Tume kisha hana kunyora fomu 4 asi wakafasa nesikese. Nokuti vanhu vazive kuti inada kunyora fomu poparaiti. SIS MELLY wai muchitaura zvaka. Chii chakadaro vakutotaura kuti inada anyora fomu 4 asi kutaura kuti ndakapasa zvangu chirungu changu zvinova kutaura kuti tumebi hana mena. Ati vanomudzidzisaiwa kana chita ega anogona kusabata tsika yacho nanga anofanira kudzidziswa. Ndosaka vanhu vari pachidzidzira achita magrupu. Kune magrupu ariko mukazondibata zvakanaka naka ndave kumba ndokupai ndanokudzidzisa. Ini ndakazviita very short ndasanombozvisivi. Ndandatombobvira kudzidzira ndakangotsvagirwa private tutor vanangotana ndikatione zvinhu zvacho zviri kunzi zvinonesa izvozvo ndobva ngondikanzira ini handasi ndasambozviita everyday ndobva ndati ndipe chese kutanga ndione ndobva ndadarova kuma7 point chakadaro bhenduku achindimakira akati asi makambotengana handinaini ndototanga pauri handizvizivi from there ndanda kutongoa ndinamboni ngakakunda nesichembere aiwawo ngakakunda nesichembere neni dofo rakagumira kune7. Chembere chiwa dzakasobva kuchikoro gore 19 chakadaro. Aiwa. Angatipe masirias. Ora idiripo. Ora sharp.
chichakadaro guys mwana mudiki atotedza iris SIS MELLY vakutondifumira vakutotiteedzera palive isi kuti isikiretivakangamwa kuti tiri palive kuti kuriona adhumezakapasa ne6 yake vakuteedzera panhingirikini palive chii chakadaro kuti muzive kuti ndandiri wazvinzwa azangakundwe nadhumepi mazvinzwawo nai chii chakadaro ichocho kwayangakundwe nadhumepi hai nai ukangogona kuningirira chete kuteedzera zvaunenge uchitikira unoipasa guys hapana chinoipasa hanzi tibatsireiwo neILETS natariro mugani mumboifoiri ILETS hainetsi zvayo but inini guys ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari handidi kumbokunyeperai ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari moziva ndakati ndichipinda muyo online ndichidzidziswa naticha wacho yaaiitisa online taipiwa iwo macomposition kana leta moziva ndaiti ndanyora leta ndichinyora ndichikanda mugrupu guys wakamboona kuti gurupu rose raiuya kukomenta nhingirikini yangu yandanyora inini gurupu rose wose munhu achigadzisa kuti I think dai apa waifarira kunge wadai apa nafarira kunge wadai wanyanya kuisa grama wanyanya kuita sei munhu wese aiuya zvekutopiki yawanyora yakanhingirira yakasiya iri kusiyana nezviri kudiwa guys but handina kumboneta ndakangoramba ndichiita shungu zamara ticha wacho kuseri kuinbox akati ndotoita zvekutoita newe kuinbox basa rako ngaroiti toita zvekutoita kuinbox anga akutondimakirawo ma4 band 5.5 akanditi wava right guys ndakaona kuti chero uri dofo ukangoda kungoshingira kuti ndakuda kuita serious ndakapasa ingori nyaya yekuti haina mbooma guys inyaya yekuti inenge ine zvimatriki vanongokutrika chete vanongokutrika it's not difficult it's not that difficult speaking unongotaura one speaking unongotaura confidence unongotaura wakamutadza mazisochi vari kupinduka uchibvunziwa uchipindura neconfidence kunotaridza kuti uri kuvhunzwa nakupanira udi speaking ndakatokuzvira zvekutodaro kwete zvekutotamba anzipewo madetails emukomana wacho ukaenda kuseri munopiwa unoenda kuseri munopiwa naSIS MELLY wakapasa zvisingaiti ende anonyatsogona anonyatsokuudza agokuitira zvakanaka achikukorekta zvakanaka kuti panodai wadai dai wadai dai wadai azvakatora ndenge ndakambochovha ini hangu ndavedofu ndenge ndakatomboita 2 to 3 months here ndasiyana nevamwe kainda yedofu guys kubva paya pandakatanga kuti ndakuita zvekosi handaingoverenga here ndichidzidza guys ndo pandaningira hanzi anoita mari zvinoenderana munotaurirana naye vamwe vanoita hanzi 600 rand ndo mati 600 rand 600 rand ndo zvaanoita hanzi ndipewo kosi refuri vakomana zvakaoma vakomana ukariwana utipewo ndakamiramira ndandisingarari wakamboti masikati ndo andaiswera ndakarara sikana iko zvino handichatombogoni kurara manheru tokunorora masikati tsvaga zvekuverenga ndichapa makosi manheru handichagoni manheru ndo andapera ndichiverenga makosi akawandisa ekera uku zvekudaro anozokubatsira pambera anobatsira ndo zvanda handichagoni kurara manheru ndotozobata neumupi kuma3-4 nenyaya yekuverenga dementia zvese unoita zvese zvezvo
anzi nandodo ndawane kuinyora ndichifwera aiwa gara uri dofo ungamboipasi. Thank you Juliet, thank you. Tisape sisimeli sadza but ndodo ramba uchitaura chirungu chako chivhuna zvauri kuita uchagona. Ramba chimbovhuna uchingoenda chimbovhuna uchagona chete. Ramba uchingotaura chete. But utiko zvinoita kunonyora chapisha kunoda preparation imbosiya makuwa ndodo umbotanga kuita zvokuzvidzidza ndodo uri kuzviwa here nyatsomufamba sisimeli ndodo aiwa mudzoita semakuhwa ini ndogara ndichimuudza ndi umwe wangu uyu kuti imbosiya nyaya dzewanhu umboita zvako umbonyatsodzidza umbosiyana nezvevanhu chaizvo chaizvo ndodo imboita zvekudzidza chaizvo chaizvo. Ini ndakamboita 1 week grade kudzei guys 1 week ndaiti ndikabva kwamazepe ndoenda kwaswaga ndobva kwaswaga ndoenda kwaketi ndoenda kupi ndisingarari ezvose ina ndakuona kuti sisimeli vaizviona vakauya kuinbox hezvo night maybe ndokuverenga here kwauri kuita uri kuteedza malaivi ndokuverenga here ndakabva ndabva palaivi ndikati ndaonekwa ndaita kutevedza ndikaenda ndichiita kumanya ndichisiya ndakomenda vakomana ukada zvekuteedzera zvefacebook haufokasi guys kana une chinhu chaunoda ukangozvipaka serious bichana unongofokasa neupenyu hwako. Thank you Elizabeth, thank you. Ndakangozvishingisa ndikati mozoti ndainyara mugrupu imomo yaiti kana vasenda ndikini speaking woti nozvirekodha uchitaura wosenda mugrupu 2 minutes nani stop. Imi guys imiwe vanhu vose vaiuya kumateresi vagondicorecta bvunzai imi ukari mubvunzei aito akakanda kawana katomakirwa aima achitozviona ndichimakirwa akomana ndozama kuzvishingisa paya but nechemwoyo ndoti naivedwe asi time ndaizoti vabereki vangu vakafa ndisina kudzidza ka onaiko zvino ndakuita chiseko chenyika munhu wese akungoya painbox pacomment yangu yandanyora munhu wese akungoya ngokorekta inini unozvipa shungu because ndakazvipa shungu vakomana ndaiti ndikatarisa profile yemunhu ari kundidzidzisa wacho ndotarisa yangu profile ndoti saka inini wangu udofo here kana kuti sei munhu asiri kumboluka uyu shuwa hoyo achindikorekta ndakazvipa shungu ini ndikati kana nandodo indini hangu ndine advantage yekuti zvekuenda advantage yandinayo ndeyekuti experience ndinayo but zvekuenda mhiri ndopasina experience ndoda nayo experience akapasa English ndodoenda kubasa kwanoda experience anayo ndobasa ranoshanda. So guys inini ndainyara mozoti ndaitoti kana yasvika nguva tapiwa kuti tinyore naticha yeye ndakanda mugrupu ndaitotora time ndisina kudzokera kunotarisa kuti mugrupu makomentwa kuti ndichitya ndichinyara ndega kuzvinyarira kuti izvozvi ndichaenda pakomenti yangu ndaiona vanhu vakatega komenti yangu vakandicorecta umwe achiuya nezvake kuti I think dai wadai I think avatuki vatokudzira zvakanaka ndakafara ndaiona hangu zvamaita nesakomenti ndichitoudzwa guys inini spelling chaiyo ticha vakauya kuinbox vakandiudza kuti past tense yakadai ichi chakamira chakadai kundiudza kuseri kundidzidzisa semwana kutanganeni kuti 1 naticha kundiguruma kubva pasi achindiudza kuti kana takutaura vana izi vanoshanda pakati madhati anoshanda pakati guys musafungidze ndiri kukunyeperai guys musafungidze ndiri kukunyeperai ndisi kumbokunyeperai but ndakangozviudza kuti handingafeili izvi ndoda kuzvitaura izvi ndakangozviudza kuti upenyu hwangu handanga ndichirarama hauiti handifeili
munodzidza tinongoita zvakangofanana. Munongoita zvakangofanana guys. Zvakangofanana imwe chete vanongodzidzisa zvimwe chete izvo. Ndakangoshinga ndikangoti upenyu hwangu guys ndoda kudzidzirawo ndiitewo zvinoitawo vana vevamwe. Kwete kuti ndingoramba ndakarasa focus ndakangozvisa serious word mumusoro kuti hayi ndonzigida Gloria handinzwaro. Ndakazvininipisa. Maona ndakangozvininipisa guys ndikada ndikatozvidzidza kuti ndoda kudzidzisiwa ndipase guys. Reading yacho pandakaenda kunonyora ndakatoona iri wokofa kwandiri. Ndine ma 6 zvese ndobva ndaita 6 band guys. Mozva ndakangozviti hey apa ndanyatsogona. Hanzi IELTS inofoirwa nevanhu vakadzidza kozi vanoiterera inongoda focus chete. Handiona sekudaro nokuti vanhu vakadzidza vanenge vachingoti hayi tosvasvana chirungu. Hayi ndakaiterera ndambonefoire. Vanenge vachingoti hayi takadzidza isusu. Yes todai. Iwe dofo ukaramba uchinhingirira. Dofo ukaramba uchingorivhaisa uchidzidza uchidii. Hau unoindirira mbei unonyatsopaka guys. So natine interview ye. Ndakaita interview na 3 pa teams bye. Noziva. Ndandisina mboprepare but ndaivene knowledge ndakambozviverenga ndikasangana nazvo. Pakangonzi interview na 3 ndasina prepare. Ndakangoti nayi mari tinondodii. Ndokumbira postponement. Kusita kuti ndasina kurongeka. Ndoita sei? Ndikandingondoda. Ndabvuma. But ndakanoisha zvangura. Asi makanga ndifunge hayi. Sina ini. But sometimes zvinosati zvema-interviews ema-care izvi kaizvo nomani zvinhu zhinji zvachona ndezve day-to-day life. It's like you can relate. You can relate vakabvunza mubvunzo mwe anobvunza unongozviisa uri paposition kuti mubvunzo wandibvunza uyu kana dei ndandire position ndakada ndoita sei unotowana answer correct. Towana answer. Hanzi well done watondi motivator thanks. Waicha kunyora Juliet Ndlela. Ndanonyora Juliet. Ndanonyora. When right satombovhunduke zvako kana. Chero vasingamboita nyora grade 7 guys, vasingamboita grade 7 you can do this. Maanza anenge aripo imwe inhingirikiri multiple choice. Ungochichuza answer. Maanza anenge atoripo pauno zvauri kuverenga pamaanza anenge aripo. Kana iri tsamba ndopoda kungodziswa chito kunyora letter kuti inonyorwa sei inonyorwa sei. Ani maona. Ndambovadzisa here zvekula vagara vachidya sadza. Vanodya sadza vagara vachidya. Ini ukangoita shungu chete Juliet, ukangoita shungu chete ukagara pasi, ukangozvudza especially kana uchida kuverenga ndakangozviudza kuti ndoverenga usiku. Masikati ndakaona pamba pedu pane tuvana paya plus ndoda Nyaya ndikaona kuti handina chandingabude nacho. Ndakaona kuti usiku ndandiri ndega ndonyatsopinda mumba kana ndine ma-earphones ndoisa ma-earphones angu munzeve ndotanga kudi kuverenga ndichistata zvinhu zvangu ndiri serious. So iko zvino handichatombogoni kurara manheru ndotokwanisa ndakutokwanisa kurara kuma 3 ndonguva dzangu dzandotokwanisa kurara because ndonguva dzangu dzandandatojaira kuti ndotanga kurara ndakangozvipa serious. Ndaitozviudza kuti vhiki rino iri ndoda kumboita chakati. Kana yanga iri listening ndoita listening. Vhiki ino kana iita reading ndoita reading. Kana ndoita zvakati ndozozvirivhaisa zvese. Unotoona wakutoita uchigona hani maona. Hanzi tisimzi vanhu vose saka muda kutiza mujoni naye meduwe. Kana totiza vanhu vachindepi nhamo yako ndoinokuudza. Nhamo yako ndoinokuudza. Saka ukangoshingirira guys, kushingirira upenyu hwako ndio unoita kuti vari kuda kuenda kuAustralia body paying nguva vanoenda kuAustralia pay time. Birai rangu pisa tangira uya ndobva ndakuricomentai. Birai. Arauya moinsta uko. Rini ndiri kuAustralia. Arauya ndozobvunzai.
Kositole koda chino koda yoku yako kuti unoda mabhengi kadha nemari. Nonyora next year. Alright. Yeah, zvinoda watogadzirira. Mozoti SIS MELLY. Mahure vaya vaidiseka vepahesi vaya. Kuita zvekosi, kuita zve. Vakati vochiuya one by one. Tipo ningirikini. Kosi. Tipo nhamba dzawakaita tipo. Ndakati ndai kuna SIS MELLY. Alright. Simple. That's simple. Simple jet. Choda chakati pekoni ndikati hey kune gupu remasiOS endai ikoko munoti SIS MELLY chisewo nenguva yavaititsinyira vanhu vachiti aiwa ndezveipiko ndavaratidza masetifiketi angu ndikati rekera rangu ndaanaro iri rechirungu chacho iri ndaanaro ndasarigwa hangu nemafingerprint netb test guys license yamene kuti imhepo dzekusha kwedu dzakudawo kusumukawo events license haina basa ndogona kuita sina certificate but moyo wangu ngori wari kuti handifaririwo kuenda sina kubata chitangi chibvawo kuno hanzi ndakatomboda kuuya kuinbox ndibvudze kuti wakaitiswa nani munoenda chero kuinbox kwaSIS MELLY vanokupai munhu wacho munhu akandiitisa ndiye akangoutisa SIS MELLY iye vanokupai anotoningirira anodzidzisa zviri writing uye zvisingaiti ndichandambona nevamwe vaiti takambonyora katutu vakapinda mugurupu rake vaipata anotaura zvinanoitisa zvinyoronyoro hana asi hayi anokupa mukana wokubvunza zvakanaka anogona ende ndeona vanagwana kudai unaya kudai ende anototaura kuti mugurupu makandoudza kuti hamutauri neshona munotagwa nechirungu atokubvunza ukatosenda ukasenda ndaiti ndikasenda message ukasenda anoti ukasenda message guys nechishona anotokudza kuti handiwi shona unoda kuti taura neni nechirungu handisi kuziva kuti unoda kuti mozoti unopererwa guys kuti zvakaoma komana ndochibatanidza seko chirungu chake unopedzera waita shungu wega hanzi ndichazara masiS MELLY. Onai mvura guys, onai mvura ndandikuratidza mvura guys. Mvura guys, onai mvura Rustenburg ndo ndamakusendwa kuita kuisa kuti ano apo ndasiya gudo rangu rakashara ndasika ndavaudza ashamisi kubva kuPretoria hatosvika mai manje hanzi kubva parefu tiri kungofamba mai manje tinenge tatosvika isu paRustenburg akumbori kuri tatosvika mai manje tetatolenda tasvika hanzi chero kuKrugersdorp iri kunaya pakaipa hanzi chero kunoku kapa yakambonaya one vanhu vanga vachitondiseka makufeni nditi kana mvura ikanaya mundivharirewo hwindo rangu vakanditi haa kuripisa kudai
senge ndanchifembera. Unaona kuri kunaya guys. Kunaya pazvediso sijai. Anzi Alice moyo please mufambi zvakanaka kuri kunaya. Thanks, Alice. Ane moyo wekubvira. Thank you. I thought it's a speech. Because you don't think you have to pay job. So guys, don't fight amaizona sometimes ndorova ndotinya ndisingabatikiri. Nechizama kuti masikati ndiswera ndakarara masikati. Manheri manje nenda kuverenga. Yo, man, that is the best step. Manheri ndo panaenda akutanga kuverenga. Nechikota ngera by 4. Ndarotekesa pakubrain notonhora. Siku. Sabatwa nehupo wakuda kunyora ore. Malanga yatanga kunaya kubva makuseni. Ida chikanga tatopinda brain sisi. Ito chishobora kuti ndoti sisi kuti wenda yakachinja. Yakachinja But when I was at the ship, Let's get big 5. That was a ship. Right. Pura na pasera. Okay. Pura na very good. So. Ona. Nechima pega zvairi kuningiri. Zvairi kujamba pamuzi. Avatombomuisa mota yavo vakasvika ndimbomira ndingati ndimbozorora ndikanai. Idzi dzimba dzemaini kadzazvitori Sibanye. Ndo dzesibanye. Tema munobvumidzwa here kupinda mavhista? Munopinda. Antikumba kwawo. Mavhista? Dzimba dzari vakatengesa pane maini. Vakatozozvitenga. Vakatengera nemaini, like vanobatirwa mari nemaini. Dzimba dzavo. Mamwe macomplex andaimboita paya makugara ndichiri kushura. Ndaita kuti ndakavanda ndakaiswa mumota kudai. Chavadirani. Aiwa kupinda kaita sei. Kuda kuburuka uchinyahwaira usvika kuda varume vanenge vachinyara kusvika nemunhu panzvimbo ipapaya. Wota kuburuka uchinyahwaira zvivenga kwandinoita zvekunyahwairisa henyu ndozvivenga zvisingaiti. Hanzi maybe Thursday yega ndichibva kubasa nzira yangu yekumateksi inopfuura nepaRex muBenoni ndinobva ndakufunga Chipomike. Nobva Chipomike ndeupi chipo? Hanzi ndinobva ndakufunga ndakambopashandira paRex po paya. Unobva wandifunga ndakambopashandira. Zvaita iye akadaita. Tamakwipi nero. Azobva ndakufunga. Dzangu kuva ndangariro ukoko kusisiri kwedu isusu. Ndauda kutorooriwa we, ndauda kutotsvaga murume anondiroora, but anondiroora kuAmerica manje kana kuUK. Unoko techingofambisa time. Ndoda kunotsvagira murume anondiroorera kudigirikiri kuchando. Unokuti tichingofambisa zvedu time nguva dzichisanoenda. But ndakawa kuti kwai kunonetsa varume machi. Handizozivi kuti zvinofamba sei. Asi vanonetsa kuchandogwa. Hamene kuti ishuwa here kati vanhu vanenge vada kuchivhundusira wese wamabhishu kuti tisauye. Hamene kuti kwekuri kunyepa here. Asi kunonetsa varume. Hamene kuti ichokwadi here. Chinone kuluka kwandiri kuita uku. Hapakaipa. Sitatowa muRustenburg guys. Guys, ite munozotiperekedza. Imimi chete ndozvandokudira. Anzi madhairis ari muDurban ndibatewo. Vhiki. Kunogwa kuna kana kunaona guys. Ndakuudza wani. Ndikadze kwakaoma. Ona Kuoma kuti gwa. Yara yakaoma mukuzviona. Asi tabva kukuchipura naona. Ona guys. Ndazviziva ini. Chii chakadaro icho chiona. Zvinenge nguzi. Rustenburg. Hai. Unopinda benzi.
kada Ndotona kuti dzekandishandiswa tikaona vari kubvepi. Nyimbo dzakanyorwa kudai. Saka vantu vanai vachiti ndi ava vepasi vanyama. Ndaenda unobvisiwa mumwoyo kunoku. Paona kuno. Takanodzva magendrini. Saka magendrini waivheiwe. Ndakadya maribs zvangu ndakangoti ndoda maribs. Penini moziva nemachips. Iye akaodhotwa ketinonaka. Penini moziva ndichingoda sadza. Ndozongonyarawo kamunhu kuti umudzi kuti zvechirungu. Ngati umudzi chikwandagara kusedu zvonoda. Ungozonyara kuti kuti haiwa ini zvechirungu izvi munototamba nenguva yako hazvisiri izvo zvandinoda. Hanoona. Tamba nenguva yake. Ndichingoda sadza chaiko chaiko. Zirima unfocused youth hatina zvekuita. Ruru hatina zvekuita. Sure here. Aiwa mune munazvo muri pamabasa imimi muri pamawifi. Memuchiningirira. Mutofambisa zvenyu basa muri pauyu pawifi ipo paya basa riri kutoenderera mberi keshi chelete ichipinda muningiriki. Ani maona. Kune kawedza. Kachando kariko. Zvoda unyatsonopinda zvinoba munini ndinobuda kumba kwangu bamunini ndisina kutora present yangu. Bauye. Chichakadaro ichocho. Handizii. Tora mangwana ndi matawa na Ambe mudandira svika. Sasitsilera. Ani matawa ndautanga vaindawo. Patambusa nono kakaista somboenda kumwe tikatendera tikadi. Pamwe chemese vakwadza vatonga vachosvika melodara. Vachagira kuenda kapamwe. Pamwe vakumbotenderera muchirungu. Chirungu Pretoria. Vaini vanhu vanenge vachibvara vakamuziva kuti. Amwe. Ndinoya present kangu ndakapfigwa nako kuUK. Muzotaura kana waudza kuti uneka surprise kako. Nochingodai ndatokaona. Dai ndatokaona. Nochingoti dai ndatokaona ani maona guys. Kuna mbeo kamninda futi. Matsoka 3. Okay. Kani ngwadzoka 3. Ngwachiti Bamunini maswera sei madzoka here. Washa ndechida kutongoiona kuti ndione semunhu akaningirirwa akakaudza kuti kune kasurprise ine surprise yako ndechingohwa kuti dai ndatoiona wapedza chidzogobata unoda kungoti dai watoiona ani maona unoda kuti ukaiona utoisa pastatus wotoradza hama reshamwari kuti ndozvandakaitigwa izvo chifuva zvei nandifungidziri kuti kudai ndindoga ndine mutupo wakasiyana nevamwe chifuva chaninacho so kubhakirwa nebapu regwai chakanyanyisa chifuva chacho unoona kuti mvura iya kunokuya kuda kutanga kuda kurohwa nebapu regwai chifuva chacho guys nekuti hakuna zvakadaro muzati ndainda kuningirikini uko basa uko practical ndo kwandainda pamazuva apo ukuva maienda ndo kwandainda anzi present unoda kutoziva chii taifamba netsoka kubva uko kusvika mwana wena Rose akazoti apedzawo kutsvaga kwese anzi ndiri kutsvaga basa ndine mari yesponsorship kwana kuenda zvinhu zvaitengesa mama wake vanotengesa kubva kwavo nyimo mutakura matemba zvese everything vanotengesa imunyoro dzakaoma maheu mazowe zvose vanotengesa anzi chifuva ngatidzikame unomwa mvura wopfunda
hamusadaro guys. Changu ina handimbooni ndinenge ndakangozva kubva ndakadaro ini. Indoona sekuti mai vangu paipakiwa mwana ina havana kundibhaka kana kundisvinira mukaka. Havana. Zvava changu chakazonyanya chifuva chacho. Handiudziwi nyaya yeumwe. Vanhu vekuma kwedu vanototi kana vakandiudza nyaya dzavo ndodza kuti musandiudzi. Ndinotomuudza munhu wacho kana auya ndoti ndotodai vanotozviziva nepima pedu kana vakatanga kunyeyana ndiripo. Akanongwa kuti dhumebhe aripo. Ndiye angaudzwa masikiresi katangaona zvinhu zvinotara zvazara anotaura oga kuti kwai ini nechifuva changu nekuti ndotonda kutoti ndigadzirise chifuva changu ichi hachina kumira mushe. Ndiri kuda nyimo dhumebhe dziriko anotengesa kuno manje handizozivi dzakaoma handizozivi kuti unozozitora sei manje hanzotengeswa dziriko kuno. Inotaura nyaya dzavo ini vachingosvika ndototi vakoma uyai pano vanga vachikuti zvakati pindura amuchindudza muri andite sei nendatopedza nenyaya nao kwenu memuchindudza memuda kundizvise painya ndotokudza kuti wo mukuzvitemba kakundudza nyaya dzenyu. Taurai kana mauende ngoodza nemo zvamai muchindudzana ndozvandongotaura ndiwedzeredzi handitapudzi semutauriro wamaita ndo mutauriro wandinoita because ini handidi guhwa ndozviitirei. Kwai sisi rove munhu hana zvaachachitira live vachitogoma fingerprint kuembassy mubate hana. Anotogara kudzai kuti ndahana ndazvitaurira ndahana ndotaura aiwa havana mbopindura amina habati fona engoti kakawanda akashambidzika nezuro muchiti handaupindura ndakavaningirira ndakavapindura asi bati vakangotaura kawani vanenge vatotaura vamwe vasati vasvika. Tava mutaundi ndotaundi yekwedu kasimo taundi kasimo taundi ndokati tichipengereka ikakavana dhumebhe tiri asi kanofaya vanhu vemurustenburg vane mari manje. Vanhu vemumamaini kunodhura zvinhu kudarika kutopeka kuno. Vanhu vemunomu vane mari guys muno murustenburg. Ndiyo yandiri kuvaratidza rustenburg. Onai mai avo takurida kuisura vane musika izvozvo zvipfeke uri wemuzimbabwe ndo rodhi yepabasa pandaishanda iyoyi guys kuri kuleft munodhura muno murustenburg hamutengwi chinhu muno munodhura chaimo. Sitajaira so nice place. Isitamujaira munodhura marenti acho anodhura. Ini kwandogara chaiko kunodhura but hakusi mutaundi zvekutodaro but kunodhura. Padhuze pako paripombanitsoka bvinanzvanaro. Padhuze but munodhura sisimi. Ndokwira hangu tikofura ndikana da kukwira taxi. Asi kana ndafamba netsoka ndinozvifambira netsoka. Prosex achiripo apa. Achiripo papa. Kataundi kedu ndadarika pabasa pangu sina kuratidza ndakangamo. Paive pabasa pangu mudomba taiguruvhira kana mubravo nemukokonati yamunongowaiyo kokonati nembiri ndo mabhawa aya andikini hembe dzinodhura zvisingaiti. Hanzi amisi rustenburg ndofunga kudzoka. Rustenburg ndeyembinga chokwadi vhiki ndeyembinga zvisingaiti. Haiwa ndeyembinga shembinga dzoga dzogara rustenburg inodhura chaiko chaiko.
Animugona ukauya Thursday, Friday, Saturday vanhu vekuno kuno handizivi kuti chikuda meni Thursday, Friday, Saturday chete vanenge vanototaura kuti havaendi kumabasa. Baba wanenge akazara akati achimwa doro vanhu vekuno unotoshauza kuti mari inomboserera muzvikwama zvavo here kana kuti ani zviri kufamba sei. Vanenge vakazara mumabhawa Thursday, Friday. Moli wedu animukona moli wangu ushu location rangu location yake moli wangu moli wakura kunosvika kuperuko ndo moli wangu peruko chini wakura zvekudaro maona inongokrosa kudai ndopinda ndakadai pamarobhoti isusuwo tine weduwo kuseri kwatongokurusawo netikachinda kweduwo ani maona padhuze dhuze isitori pagara totori vagari vemumoli chaimo nongomanya wenda muShoprite wotenga zvauri kuda kuita chop chop kudzokera kumba. Ndogara padhuze ndotongogurira ndakadai kutofamba nemota unototenderera kana uchidamba kwangu mutaundi ndinogurira ndakadai netsoka wadiki diki ndinenge ndatosvika mangwana patiri kuuya kugucha unoenda nani papa asazapo vanhu vanoda masaladi asaza ana maonekero Sasa machallenji ndadzina problem nechikushita. Ndikuzoita nani futi. Taratoya zvida pataimbol lab. Ani mangwa musukiri muchirisukira. Baba. Vanogona kuita kana kumana nyatsa kusuka zvakanaka mukati. Jaumena kusvika kumba kwake guys. Chindiona ike kupedzisira. Ndakusvika kumba kwangu. Jaum. Charasta Farai. Jahana Mosha. Hazisiswe makuta kuchika kusvika basadza. Aiwa one week chete kani ndatimi mai manje ndinga mata. Ndakuri avoid. Ndikabariri ndinoga kuridya. Ndinoga kuridya. Ari wazvaro chinhuwira rakabikwa toriisa patebhu apa rabamiri chipisa. Kira babekwa ngusadza iroro. Nekumwe muliro watazoita here SIS MELLY wedu uya wokuti unyatsa wokuti hazviri kunaka. Munoti dhume bhirega ndimbogura muchana. Aya. Kutosvika mai manje. Mobva masara zvenyu maenda naSIS MELLY. Ini mai manje ndakutosvika kumba kwangu. Ndinogarawo pakanaka muni pane engine garage. Opposite. Andigara hangu mutown. Zoti zvimakula zvose ndakapedza nazvo izvi. Chihure futi. Unozonyara. Ndiri kutoonza zvimakula zvose zvepachieriya ndakapedza nazvo. Manje so. Samutatsana sei manje. Zvimakula zvakapedza nazvo. Hanzi ndipo namba dzako. Uri mukadzi ere Gambisi? Unoti ne Jennifer Gambisa. Ndasvika ini 062 ESA number 062 086 3216 ndio namba dzangu idzi. Utaure dhiri racho kuti dhiri guys, me I'm going. Tosara ndasvika Bekata. Guys, shirega ndikate pandare majani. Andichakwanisa chindirambe ndichifamba machipisa. Guys, ndinanzi machipisa. Machipisa. Anyway, guys, bye-bye. Tomorrow, sometime. Tokudza time. All right. Tokudza nguva. Shoko. Oi, ndizvandezvevana zvekuzora. Guys, ndakubatai. Thank you guys nekufamba nesu nokudzoka nesu. Ngatitirei mwana waya zvakanaka. Tikangwanawo mapashoma pachawana tongopawo. That's what we are as diaries. And you bless others, you are blessing yourself times 100.
Go bless someone. The secret in getting blessed. Can you track for Vanda Kaisa opportunity to know God? I couldn't come my story because in the corner ndakaona chikazi chikaoda chekeukechi chinobata zvakanaka haichinyatsobata. The secret in getting blessed, guys, is you bless others. Others vausingazivi, vausina kana dhiri navo, ivavo vausingatombozivi, vausina kana basa navo, bless others. Uchaona. That's the only secret. That's the only secret. That's the only secret. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira asi mukupa imomo you are unlocking your doors. You are unlocking your own doors dzakavharika dzadzira uri kuvhura. Une kodzero yekuti even when you are praying for something you can challenge God. I do that a lot of times. You can challenge God kuti Mwari ndokanganisa papi nditaridzei ingawani soko renyu roti zvakati ndinozviita soko renyu zvakati saka ini musiyewai musi kumidzwawo paarea yakati Mwari vari fei uchitotaura uchikota zvakataura zvinotoita. Saka let's do right, guys. Kana tikawana something kuti vanenge vakwanisa ivavo vanenge vakwanisa chaunenge wawana kana madhaipa iwayo ukawana ari madhaipa straight zvakangonaka futi. Kana izvinoi mande ndanditi majority yenyu anotenga grocery rekudya pakwenyu rekwira kwamwedzi ipapo if you can just get a pack yemadhaipa ingotora pack kahold ekusi yeku-UK yakasimba icho acho nemanyamashi iwo kadafanidza nezviketatawa nekutenga makaholder every day emuno muafrica ya uchingochinamira pagirazi apo uchingoti gachu parampu chodona hachatobati zvomakula zviya manyama manje idzi chekuamazon idzi amanyama hachidoni manyama usikaona chitana chaati chikaholder cheku-UK manyama idzi. Saka kana ukatenga gusara papazviita gusara rako kana ukwanisa kutenga peki yenhingirikiri yemadhaipa 1 year it will make a difference. Madhaipa echibhurugwa aya ungotenga 1 change packet chemadhaipa echibhurugwa aya todini toungotengawo chipaketi wouya nacho tokanda next week tovaendesera kuitira kuti vaivai to given us time to kuti vanoita magosari munhu ada kutenga something anongotengawo kanda ipapo anything kana zvoda usatsitsi guys zvoto usatsitsi senge songo yaimba paya akati angokona iri kubusa muzasi zvogwadza kuti Mwari ndakatogamuchira zvanhu akatondipa ndozvitoripo izvozvo sikana zvorwadza zvorwadza mvura yakunyatsonaya manje mvura yakanaka chaizvo kudai kudai kusvika kumbaka nyatsokugeza bva wati chii kofi ubva wanyatsokuti hope dzonyatsokuuya dzouya seni nhasi ndamuka kuma3 guys time maprayers a3 aya ndobva ndashayiwa huku ndashaya hupe ndatosvika patozomuka kuma6-7 ndakutogisa kugadzira kuenda kwandachida kuenda hope sisina kambozorara. Maranda pataita zvikuita kudira maranda
guys saka ndokubatana ndika guys move neusiku hwakanaka tobatana zvakare mangwana take care guys